my elders. Respect, Mbare Massives. And Minox, dance sound. Yeah, Silverstone, we know say there. Respect, Tripano, man. It will get on us. Muffin, 24-second. Original Startime Super Power alongside Silverstone. Nice. Yes, sir. Nice. Saka dombo wabvunza dombo wapinza busy. Dombo wabvunza zvinochikisa. Yeah, man. Saka titaoneka kuti makatanga rini. Zvuri the sound ngoti 85. Single start time. Takambotanga inzi oneness I take for a while. Mini Bingi, Exaston, Eric Lyrics. JJ yakazoya atakunzi start time. But yanga ari part of the crew still. Time yo Magribhi kupi isusu takamboridza pachikoro pana Pachitsere primary school. One dance. Passed through stood at once, but that is Zimbabwe whole for a while. My quite double wanga kwine Ninja Pass versus New York Pass. Yeah, New York yamirwana maflats. Kwana zvauya uko, zvauya. Before ana Manix amwapana akazoya apana late. Akoma ndo angwa Nana Musafari. Yes, Nana Musafari. Saka ndofunga pamunoona navanhu time iyoyo mune mamemories akaipa munogaya. But chakazoipira manje vazhinji vacho vakafa. Vakashaya, Musafari akashaya, Manix akashaya, Kunjoko Pass, Bats akashaya, Sharks akashaya, then Fuda akafa. Ana Beni. Ana hama na Beni wapana. Vakazouya. Ana Boxer. Colin Boxer. Vakazouya futi yanga zvanga zva uptown ka Colin Boxer. Yeah man. But wakoma vake. Ndianga ari Musafari. Akashaya futi. So from there, we were the first town to move uptown. Town uridza kunokaita sekunana rumors. Yeah, start time. It is start time, yes. Okay. Aba rumors tikaenda kuHapas, tikaenda kuTetos, tikaenda kuRosalind, tikaenda kuCarltons, tikaenda Gilas, tikaenda Flamingos, tikaenda naSeras, tikaenda maclub akawanda. Yeah man. Tainge takutandanisana nechi. Plus maclub acha mataura ese anga ari maclub masvinu enguva time iyoyo zvekuti zviriratidza kuti mamuri mustyle mamusingaende kumabhawa ekurasirirwa. Teta unoti gepi remari ndokwaranga iri. Ndokwarariri. Aiwa iripo. Waimapiwa maclub yawo. I think mamune makaradi akawanda mumakuru emu. Because maclub aya kaya akatanga ari makaradi. Wakanyatsodzokera kumashure ka. Archipelago yanga ine makaradi mukati. Seras yanga ine makaradi mukati. Rumors futi yanga ine makaradi mukati waiziya. Neagilas yanga ine makaradi mukati futi. As I penetrate manje ndinda penetrate. Rumors kuti tipinde mu rumors for the first time. It was through ana Tommy Dutch. We go my house music na Tommy Dutch, go Dutch disco. Nana teach mataz. Na Josh Macau ndo vanhu vakati introduce kuti kupinda okuya kuya. Komapo dead renyu risirira vora vairidza. Wednesday back kakabatanza aiwa Wednesday yanga iri original traditional ladies night. Zvikanzi chitochuza rimwe zita rimwe zuva batachuza Tuesday. Tuesday yacho bayasumuka following week yacho nazvava zvangochinja. Aiwa zvava zviri nice. Yeah man. Zvava zviri nice. Zvairakidza kuti invite Jabi. Takashanda tese Jabi manje akazoona kuti isusu tangasingawirirana nani nemvetu yanonzi John Mark akazodzingwa munyika uyoyo. Okay. Pane zvaiita zvizvisa zinyika yedu. Zviti isusu atinozvifarira. Jabi batora advantage dzati kuti isachairana nechi nemvetu baada kutendera nekuseri. Ada unotora chi club. So batava tangomusiya because ipapo takatangoona opportunity kuti kuenda kuHapas unove kwanga mari yanga tosiyana kurumors taichaja $5 kuHapas tatakuchaja $25. Saka takatobva taona gap
batava tangosiyawo bataenda ikoko zvinhu zvatongokika amuna kuridza kusekasi futi sekas futi sekas tetos tairidza tetos nesekas at the same time okay nekumwe kunonzi kupachedu kutopuko ndokwatakazointroducerawochi mamwe ma-up and coming saka ndakazouya like anonzi ana African Exodus ana Bronx amadheza achewe ana Madhouse African Exodus tisatanga kuiridzisa Mr. Sis yani Isaka isavaritisa maskati chete was Isaka akatoya pana aisacha na anonza nemupana mumwe Pablo ndofunga ndiye Pablo ndo akatoya na achitokumbira the begging ndo vakatotibhadhara kuridza kwacho ndo pakatiridzira chinamba chekuti tititi big it up akatiponda atakapeteka chakanaka siso Mr. Sizga tatauridza ku Mr. Sis but taimbofamba na Bernard manje Bernard Blacking yes okay but aenda kumashows out General Bernard anga ine pick up saka ititora plus coincidentally taisangana kuroots kwangu muno aisvika ndimi vanhu pachitungwiza naye tatikati kwaseke kabva ndodaiwo ndoona Bernard achideva titi hamira ndiri kuenda tauya saka takabva tangu that relationship imwe saka kana even kana una na Mr. Sis ukaona way back takatomboshanda tese ana Black Giant that's when this guy one makore mangani 45 years in the 49 years man meseka 45 na 49 zvimwe chete ayo katireda kuziya because tuna 2014 yes ndikusvika 46 this year zveti manje teta kuda kuzosvika kumachi mu50 50 aiwa but actually strong in industry still ndiso anakatanga kukika mabhora echi murege industry tingangoti kana kuri kuti hanzi kwaitwa inonzi national team aiwa takadaiwa tangaiwanwa munational team maikwana because pane imwe clash yatakamboita ngene ma-SJ timaiziya yes yokuzanu-PF ZANU-PF headquarters Startime Sweet Ebony neStudio 1 yes iyo yanga yakaipa iyo I think that was the first dance reku ZANU-PF and it was Silverstone promotion ayo yanga isiri Silverstone mfana wacho akauya kuno but taita kunge ndedu yanga isiri yedu yakatori mumwe munhu atori independent yes and for your own information dance rauri wanana chippers area they are abusing us one reku city sports center area we and Black Giant were the first people to put a dance in there the Black Giant sound Nana no men before Stereo 1 Josaka wanda kana pairidza Stereo 1 ana John uzoti waiti kana wachita dance payback then tikatondikulo bar anokupa ndimakavhura fenyu yes saka ana chippers they are taking advantage of us havana respect vanhu vakazviita royalties kwatiri isusu kana kuti ngaaridedze rimwe zita ngaaregere kuita Harare Cup Clash haisi zita rake Harare Cup Clash asi rake ndisi takazvitanga isusu kana wakabvunza vapana vacho chaiwo vaenda unoimba vachita ma-MC contest vanoziva vanhu aikipa kuti Black Giant aikipa akadamboisa vanhu momwe that's why akazo-overtakwa naJoa yabva overtakwa neStudio 1 same Studio 1 yabva yangaona kuisiwa vanhu momwe that's why mukuona takapa vanhu akati vanza chippers akapiwa mukana vanotonyora vanotonyora vanhu vari kushandisa corruption yakawandisa kubhuka mavhenya aya because ane mari yake satina mari iye ane mari saka iye chippers wacho achakanganisa vapana vakawanda because MC contest chippers asati ambonzi akaita kuti munhu atange kuimba from scratch haana MC contest